Panguva ino, the only way to survive muZANU-PF politics is just to be loyal to the current system. Zvinopera mashoko ari kubuda panguva ino yatiri kuona kuti maservice chiefs tiri kuona pamwe chete nemaretired army officers, maretired ZRP, retired Zimbabwe Prisons and Correctional Service Officers. Panguva ino vovhizitira mutungamiri wenyika at this moment pamozoti President Idi Mnangagwa vari paannual leave. But panguva ino vachinomuvhizita zvinyazoratidza kuti vari kuratidza loyalty awa mune mutungamiri wenyika. Ndodobva subscribe like watomba bell icon. Tipina panapa pahendo yaCH Mkungunungwa awa anozikanwa kunzi ndiye mutapi wenhau the ruling party ZANU-PF anobuda nyora achiti this afternoon it is Excellence the President Sibrike Farm in Kwekwe, retired officers from the Zimbabwe Republic Police, Zimbabwe Prisons and Correctional Service, the Air Force of Zimbabwe, and the Presidency Department paid a courtesy call in a powerful gesture of respect, unity, and continued loyalty to the nation's leadership. The engagement reflected enduring bonds of service, patriotism, and commitment to peace, stability, and national development beyond active duty. Among those present were Commissioner Mandisodza, Commissioner Mnoriarwa, Commissioner Suku, retired Colonel Soroti, and the retired Colonel Lovo, whose distinguished service continues to inspire future generations. The visit underscored the importance of honoring those who dedicated their lives to safeguarding the country, while reaffirming collective support for His Excellency's vision of a united, prosperous Zimbabwe. Ndo mashoko anobuda panguva ine tichiona kuti maservice chiefs veAir Force, ZRP, Zimbabwe Prisons vachivhizita mutungamiri wenyika zvinozoratidza kuti aiwa panguva ino they are showing their loyalty, they are showing their respect to the current system. Panguva ino ine ma-deadly dynamics ese zvinozikanwa nezvakritisiswa nevanhu pakudhara vachiona kuti mutungamiri wenyika Sibrike Farm inozikanwa kunzi aiwa private home yake kuri kunokonzi ndokuri kuitwa some office business aifanira kunge achiitwa aiwa muoffice memutungamiri wenyika, ungava kuState House or muoffice make chamichambi. Ndakomesa chimedu zvafungiro aim today pamusoro pechiriko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.